Mhuri yanyoka mabhunu iri kusafira iwewo futi hauchemberi mutengesi sezvozvo une pauchagwadama. Ndati mhuri yanyoka mabhunu iri kusafa iwe uri kurova joy. Be very careful nekuita kwako. Kulian TV atibatike zvechobu. Kune vanhu vane hondo dzavo vari kurwira hondo dzavo, kwete kurwira hondo dzenyika, dzerusununguro rwenyika. Ivanda rusununguro rwavo rwokudya vachiguta vachiba. Waya ndiri kudaro tinonza zvinhu zvakawanda wanda but tinombonyarara, asi chokwadi todini tozozvinzwa nazvo zvigananga izvozvo. That is why ndizoti current. That is why kuti kana vasingadi zanu ngabva vangoti pasi nayo pam one time uri right ipapo, because iwe unozvibudisa pacho kuti zanu hawidini hawiti hawide. Ndo ruzhinji rweZimbabwe haruchadawo futi zanu yacho. Yokuzoti isi zvedu zvidhakwa vana Mr. D tomira papi teti pa flyover tongotendeka kuti apo muchenjere apo muchenjere apo muchenjere. But nyaya iripo yandawo nditaura inande vanzi vanoona but zita remufana uyu anonzi Gambakwe, remember kule ndambo zvitaura futi izvi kandi mufana uyu ngavamuchenjerere uyu kwake chaiko chaiko ndikupi. Ndikambotaura kuti iye pawa yekuti iye anoti vanhu asauya kumakoti vakawanda anenge akamira sani, ende chansi yacho yaari kutsvaga ndeipi panyaya yenyoka mabhunu. Kunyaya dzemari dzemaloya kwese ariko. Ndofunga trade yenyu imwe chete kana Gambakwe. Mambotaura munongotaura dzanyoka mabhunu sekuzwa kwamune muchita. Kwete iye kuti azoti ndandiripo. Ukanzwa munhu akutaura kuti kwanzi izvo kuti vabate nyoka yemabhunu ngavatange vabata inini. Iwe mashoko emunhu chaiye ake chaiwo kana kuri kufadza nyika. Vana veZimbabwe mune vana vakadzidza, kana vangu vakadzidza. Ndine vana kumadoctors, vamwe vari kuAmerica, vamwe vari kupi, vamwe vari kwandiri. Anditi ine vana vakadzidza but havapindiri futi mune zvangu inini because inini ndakazwa indaiva kusango, asi vana vangu hambozvitibufu fanga zvoita vana munangagwa zvesezvi. Chero vamugabe chaivo zvonzana izvifananidzo zvakuita musikanzwa zvizvi vana chatunga havana mbozvita. Zvino munangagwa anda nevana vake nemukadzi wake vese kupinda kutonga Zimbabwe. Iwe pachaugarira mbuya nehanda zvechokwadi. Kana dzochembere dziri muZimbabwe dzinoti chii chiri kutora nzvimbo. Chandiri kuda ndechekuti Gambakwe ngapuwe warning. Handakapuwa zvapa warning yezvifuti zvemabhumburu. Iyo unotoseka. Avanzi havandikwanisi. Apa ndiri kundoshandisa mari yangu yekuita flyover yeJoburg Cape Town Pretoria. Fambira nenyoka yemabhunu. Oti ndini ndakatotsvaga nemaloya. Gambakwe. Apa ndiakutotaura kuti vana Saruvaka vanopenga. Kwazvida ngavauye vataure neni. Vana Muzingwa vazingei handiri kumbovanzwa nezvavo. Gambakwe uyu. Ini ndambobvunza kuti Gambakwe chaiyo mizi yake iri papi? Zvimwe tinoona achitodzingwa asi uramba akashinga.
chinangwa chagambakwe ini maonero andinoiteni waya achiti kwanzi kukota kudiwe vanhu apa zvotizo kana ndisipo inini gambakwe habudi nyamba nyoka yemabhunu habudi chichocho inyaya gambakwe kai gambakwe kakuti dzake dzakakwana idoubt chiri kumupengesa imari ari kupiwa nezano gambakwe apa unozviya ndogara muhotera ndine dzimba 2 kozvizvako zvombofamba seko iwe urimwe muSouth Africa unogara muhotera asi apa uri kuti une dzimba dzako 2 dzinodhura handidli mari yemunhu statement yake iri papi ndoda kuti timbobatsirana apa ini ndiri kutaura kuvana veZimbabwe through iwewe Kuland handiti ndini Mr D chidhakwa bheta bapazva pamwe indambokuziva kuti inini ndaitofudza mabhunu ndakatorimwa takamwa madoro akasiyana siyana isusu musangomo vana midzepete zvichete chero chikafu chisipo waingoti chaona shokuponesa taizooneswa taizobata nezvimwe zvinhu zvaitotipengesa asi zvasingatipengesi yanga ri midzimu yacho kuti apa ukangodai sokapa wachipemberi wotofuti asi wakatodhakwa asi uchifuridza futi chako kunzwa mbumburi dzichinhuhwa ropa richinhuhwa ini zvagambakwe zviri kundinetsa please kuti why akatukwa haana basa nazvo akapuwa warning haana basa nazvo zvivindi zvake zvagambakwe zviri papi ndopanda kubvunza ini ureve kubvunzawo kune ava vekwedu ava vanoziva kuti isusu tiri pai mu-M31 chaiyo chaiyo yamudhara geza imi please ndezvokutanga kunyepa geza zobvuma kutengerwa mota neimba chichi mudhara geza asita kuti inini hakuna zvese izvozvo the revolution is still going on sa anonyarira papi kugambakwe zvaanongoti zvaafunga kutaura ndiye anotuka munangagwa wacho nanokusirius tereki imafunga iye gambakwe paya kana achiti izvo imi ndiuze kuti vanoziva pandiri kashanga vandibata gambakwe muplatform yepaSouth Africa paaripo paya ndopamunoona kuti munhu kwavo ane zvaanoziva asi munhu anodini anozvifumura ega pardon gambakwe please indikuta kune vamwe vana veseZimbabwe vari murevolution geza vachenjerere gambakwe uyu ari kutira kuda kuparadza zvese zvotaura naSaruwaka zvese ada kuzvidhivhaidha zvese iye ndaada kuti ndiye muridzi iwe wapinda muridzi papi panyaya idzi gambakwe wakwana papiko rako basa wamboripedzera wadini kutaura ndanzwa zvakati kwero ndandiriko ndiri kutoenda pasina ndindototaura nemari uri yani iwe gambakwe ndopanda kubvunza indoda kuti ndinyatso kucherechedza kuchenura kurakidza vana verevolution geza kuti gambakwe ngaatariswe zvakanaka haasi right akake chivirini Mr D ndichitaurazve handikona zvakunyazvichienda mberi because ukaona vamwe vakuta muromo wandakambotanga nataura kuti gambakwe mumuchenjererewe zvoreva kuti tambuka hanzi ngoma kana yakuririsa ichadambuka iko ino kana kukoti kwacho hachada kudini hachada kusvika because akaona kuti ndiri kuonekwa masitara ese andiri kuita gambakwe haana kungwara akaita mastories akawanda nyoka yemabhunu akazobatwa so akadai chi akadini kukawanikwa kune vanhu 50 vangaita musangano wekunoita kuu here kuZimbabwe ikoko vanhu vandobva vabatwa ndobva akabata vanhu 50 vacho achivarova gambakwe achisara achinopinza mujeri ndivanani vanhu vacho ivavo angarova vanhu 50
yakwanzi vanga vachitiwa vanhu gamba kunopenga musoro kandifuta wakakwana gamba kumusoro kauna kukwana we ndinonzwa zvamunotaura vafana vana kulendika imuripo makamirira basa renyu kunza mashoko mudhara d Mr D chidhakwa bheta angataura zvakati chenjerai vana verevolution gambagwe asi right ndonguzai mari dzese zvinoda kuna naAmerica dzokuzvibhadharira ndege zvese zviri kunzi hapana mari ndiri kutokavha isisi dzechii vanhu vari kuda kuponesa nyoka yemabhunu vachitaza mari yacho iyoyo iyo ndio unoti unoiwana apo totaura kuti kana isipo habudi ende pamusoro pezvozvo wai uchitaura kuti nyaya inogona kutora kana kuti 12 months kana 6 months pamwe munzi wakuti kwanzi kana 2 months ndiwe jaji here iwewe ari kutonga nyaya idzi iwo gambakwe waziva sei kuti nyaya iyi yanyoka yemabhunu inogona kutora mutongo wakadai zuro runo waitoti iwo musi uno ari kubuda chii chiri pana gambakwe gambakwe ndiye munhu anonzi akasungisa nyoka yemabhunu ndakuzvibvuma because anenge ada kuona kuti yoka wachivharidzira vanhu kuti varege kusvika pakotika toda kuti gambakwe nhangire nyoka yemabhunu kana akabuda oitwa sei revolution 31 haipo geza momuita sei momucharaka moita zvamoda nayo zvino haana kuziva kuti nix vanhu ari kuona kuti iwo gambakwe uri kutamba nendima ine vanhu ari kusakura yokuda kumhanyira kuzunza ndima yausina kusakura kule ndikurevesa inding'opa vangu Mr D ndatini vana vangu ine politician ndakabva kukuhunduku handina mwana wangu Mr D anotaura zvepolitics kana variko vanozviita kwavanenge varikoko kozi remangwana harizikamu kuti uve mupolitics rudzi asi kwete rudzi rwokutengesana kwete zvagambakwe mwana wagezaya kana achitaura ari kutaura iye zvaanoona problem iripo ndeyekuti anoti mudhara wangu asi anozvipedzisa kuti mudhara wedu zvese vanhu totorwa nepfungwa yekuti kana akutaura iye zverevolutionary toite panga zvonzi ari kudhifenda baba vake no aiwa mwana anenge atoedza kusanangura mwana mudikika vana vadiki vese nyoka dzemabhunu vanhu vadiki vese anasarura kwavana asi vanhu ari kushinga kumirira kumasure kwani kwamudhara geza asi kwaya nyoka inenge gambakwe any please gambakwe ka ngatimungwarire gambakwe uyu ngatimungwarire ndopandikureva iye anofunga kuti akangwara ena anoda kuziva kuti munhu ane zvivindi zvechiko vanhu kana vakuziva kuti iwewe ndowechigandanga chikuru dena ndini gambakwe ndasiyana nezvenyoka dzemabhunu ngazvezve basa rake endaudze abvaudza vamwe vake kuti izvi zvatiri kuita kezvi zvoti rangu inini kwanzi platform yangu ine 100,000 200,000 no yaisi nyoka yaisi nyaya yenyoka mabhunu imbi vanoona tsoro yatambiwa nagambekwe iye aifunga kuti ndiri kuovharaidha asi haana kuziva kuti vanhu vari kumuongorora asi ininika
Gambakwe dei anga ari munhu achinditeerera Mr. D. Kubva today ngabve afidza zvaari kuita izvi, because Gambakwe kana achida kufa fanga zvakaita vanaita examari ngachiramba achiita. Ndini Mr. D ndiri kutaura, ndini Mr. D ndiri kuti iwewo Gambakwe kachida kuti uve noupenyu uite basa rako rwakaendera kuchikoro izvi zvako zvokuti university yakati hey the best what this is my best what ende une ruchiwa futi nevakadzi. How come unoti kana mukadzi wapo she is a very good woman? What type of a man are you? What type of a young boy are you? Auna kana respect kune vakadzi vavanhu chaunota kuti ruchiwa rwako rwakanyanyisa. Kana ari mibvee yako ari kutengesai, tengesera vanoida. Uri kufarisa iwe Gambakwe. Ndini Mr. D ndiri kutaura, uzviti pu. Ndakuti vanhu ari kumashure kwako Gambakwe, indiri kukuyambira ndini Mr. D. Inandisi mwana mukwereni. Ndakaenda gono ndine 17 years inini. 17 years. Now I'm 70. Mr. D. So don't play nemashoko andiri kuuza iwe Gambakwe. Be very, very careful. Anditi? Ndoda kuuza one thing. Ndinopinda muZimbabwe anytime andoda. I'll be just a visitor. Munhu ari kuenda kumba kwake. Hapana nyazi asinganzwi muZimbabwe. In Mr. D. Why ndichidaruka? My first trip to Zimbabwe, it was in 2011. Ndikabatwa pa-airport paya. Kati mondibatire zvikanzi wakambotizira chii? Ndichitiza nyika yangu ndopenga. Indi ndakazvinungura. Muri kundimanikidza here nditaure zvamunoda kana kuti kwete? Nyaya ndiri kutaura kana pane vanozviziva kuti pane munhu akambobatwa 2011 achipinda akasungwa. Ndini Mr. D. Asi akashaya basa. I'm a very good politician. Bapa zvandinoona kuti zvine zvekuti zvimwe sana zvo. Ingana kaenda usango ndikadzoka kana. Handina kana peni. Mari dzakapuwa mamakwe mafiti handina kana peni randakambodani. Nasa kutengerwa handina basa remabhasikoro. Kwandiri ndotoziva kuti ndiri right because Mwari achatonga ega. Mwari anotonga munhu ane nyaya. Hatongi munhu wese wese. Munhu achatongwa nenyaya ndiMnangagwa. Chwenga ana mhosva because akamusunungura munhu. Chwenga atakumupa mhosva kuti munhu wako wakatiunzira. Dena kanga ari angagara azvibatira nyanga zvaive nani. Saka Chwenga munoziva vanhu takabarwa takasiyana siyana. Hakuna munhu anoda kuita president. Asi kune vanhu vanoda kufaitira kuti nyika yedu isununge kuite president. Wait. Makono tezi hatina kunofaitira kuti tiite president kesu. Takafaitira kusunungura Zimbabwe. Mupanzisa. Apa kweza kujekesa. Asi ndiri kudzokazve kune mufana kuna Gambakwe. Inini pachangu Mr. D. Kana achiterera Gambakwe. Ndini Mr. D. Nekwandiri haakuzivi. Nekune mhuri yangu haakuzivi. Kukana mhuri yangu ichingwa muZimbabwe irimuka.
kukando kune mushonga kune zvese zvamugana nemwombe dzangu ndizvozvo. Asikatakuye panyaka yekusunungura Zimbabwe taneta nayo. Gambakwe, be very careful kuvhiringidza nyaya dzikuda kufamba zvakanaka. Why? Because iwe upiwa mari iwe Gambakwe iwe. Hawani kuti simba rekutuka Mnangagwa nokusiriya nevana vake uri papa pauri papa pa South Africa pako apa. Hausikeriwa nhongwa iwewe. Uri niyo kumagondo mani iwewe Gambakwe iwe. Wauchida kubata vanhu veZimbabwe, vana veZimbabwe nekumeso kusina nebasa rekwakarurwa nemazai egondo. Ndini Mr. D. Asi nyaya ndekuti iwe Gambakwe, kubva izvozvo miniti handiri kutaura iyoyi involves the poor. Uonekwa futi uchitambira kumakotuku kwanyuka yemabhunu. Right. Wakapwa morning ukaburisira mbumburiwe dzepfuti. Ondidza Gambakwe. Ndikupa last warning Gambakwe. Ndini Mr. D. Inapa ndikutokuyambira. Unofarisa iwe Gambakwe. You're just like a playboy. Mari iri kunakidza serika iripiwa nezanwi nezigananga. Iwe piwa mari yako, kubva izvozvi chidya mari yako wakanyarara. Esho kuti ungodya mari yako yezanu wakanyarara. Chaka buda pa platform inobudira zvana nyoka yemabhunisu. Nenyoka nenyanya mundaragezadzi chisiyana nazvo. Iyo mari yako chidla wakati une dzimba dzako 2 apa unogara muhotera enokuti unokwanisa kusponza nyaya dzanyoka yemabhunu dziri kushota. Saka zvoita kuti vana Saruwaka ava vese havazi kuziva zvauri kuita. Iwo ndowapa mberi panyoka yemabhunu iwewe nduze. Ngeza revolution uneziva zvakanaka iriwe Gambakwe. Tambo kutaura mwana iwe. Uri mwana azazi uri muzukuru man. Ndozi Mr. D. Saka warning endawo kupewo Gambakwe. Denda ndiri newe muzukuru kana. Dewa wabva wachisiya zvese zvauri kuita izvi. Ndiri kukuudza. Hapana chakaipa kuti mufudzi anofudza ng'ombe dzinomutunga. Ndo zvakuda kuita iwe. Usada kutungamirira ng'ombe dzinokutunga. Ondisa Gambakwe. Ndini Mr. D ndiri kutaura. Ndini ndiri kutaura through mufana wangu muzukuru kure ndiye. Anditi. Asi ndati ndizadzisi. Iko ndakukupa warning yekupedzisira. Ndini Mr. D. Chisiyana nezvauri kuita Gambakwe. Kauda kuti mhuri yako nevana vako vakure zvakanaka. Usaona nyoka yemabhunu ari mujeri. Ukati mhuri yake iri kufara. Mhuri yake iri kutofira wafanika iri mujeri. Saka nyaya Gambakwe usaita zvokutamba nayo. Asi zipada dzirikutambwa namai kusiriya dziya. Unotengera vanhu matumbu achikuzisa vanhu kupika matumbu. Mazhonje izvi zvimakonyezva. Ndati ndiri kupa warning yekupedzisira. Ndini Mr. D. Iye apa ndiri kuudza iwewe Gambakwe. Ndini Mr. D. Mangwana usazoti kudini. Ndatika chiramba uchiita zvauri kuita izvozvo. Uchiti ngavatange vabata inini ndoti vabate nyoka yemabhunu. Who are you pana nyoka yemabhunu?
Kachuti une 2000 amene maviewers ako, gara ne 2000 maviewers ako, usapindira mune dzimwe nyaya dzasinga. Kana ukaenda kuchikoro, rega kupindira chikoro kunyaya dzasingazivi. Dzako zvakwaenda kana university yakati, yenda kazisenza mabengi yakati. Leave it out. Ndini Mr. D ndiri kutaurira. Remember wakanyambosasa vanhu nedzimba dzekukariboko kuVictoria Falls chichi wakaenda nekupi. Ngandizwa vanhu vachiti Gambako uri mbavha, uri tsosiwe, and unoziva kwawakamirira iwe, uri chigananga. Izvo pamibve yako yaunoshambadzai, so warova vanhu vakawandisa mari papa iwe Gambako. Asi uchenjere kuti vamwe vanhu vachakuvinga, vachakubata pane imwe kona yausingazivi. Havachazokuurayiri nyaya yezvizvizvi zvanenyoka yemabhunu, uchayirwa nyaya yemubve asina na nyoka yemabhunu mukati. Ndikutaurira ndati inini wakamuona munhu achikuburisira mambumburiwe kuti uyu unomuziva iwe zvaundirwa dundu uchiti kwanzi chichi. Mawarnings wapiwa wakawanda Gambakwe. Ndoda iwe Gambakwe, mamwe menyu uri journalist. Why vachingoti uya mukomana uya wezidzoro wekunyepa. Ndakambona pakanzi uyu iwe ini handikunyeperekani Mr. D. Ndaona hangu pamavidhio pangu kanzi uyu munhu anozikamwa nei nepicture yako iwe. Anzi yakabuda yakanzi anozikamwa nekunyepa. Nditaurire. International liar. Wati mo munyika mako unenge uchibika sadza riruzi. Zvaunenge uchifunga zvii. Gambako une shave here kana kuti kuita sei? Une chakakugara here wewe chinokudibira vana vese veZimbabwe iwewe? Hondo yeserurwa nevana veZimbabwe. Iwo ndoda kuisa vapureti iwewe ndiuze zvechokwadi Gambakwe. Ndiri kutaura. Ndini Mr. D. Ndipindure wozotaura kuti ipo pakwe papo ipapo paunotaura pakwe papo utaura kuti munhu uya anonzi Mr. D Benzi. Then from there ndochitanga kutorana newe. Inini newe. Simple. Vabuse mambumbure vari kutamba newewe. Ndati ndikuzadzisire ndini Mr. D. Unizwa Gambakwe. Ndikuza Gambakwe. Handikupi warning. Asi ndikuzwa kuti zvauri kuita zvizvi sisiyana nazvo. Ndakuti zuva dema harisi rangu, zuva dema nderako. Asi warning unenge wadini? Wapiwa. Kana mudzimai wako aripo umuzoti iye mudzimai wako kana achiziva ngaakuzoti babaka zvamuri kuita kaizvi muchazotikwadzisa. Mhuri yanyoka yemabhunu iri kusafira iwewo futi hauchemberuri mutengesi sezvozvo. Une pauchagwadama. Unizwa Gambakwe. Ndati mhuri yanyoka yemabhunu iri kusafa. Uri kurova joy. Be very careful nekuita kwako. Ndini Mr. D. Zvandakuudza izvi Gambakwe. Kana mumabhaibheri zvirimo. Vanhu vakagara vakaudza vanzi kuchauya mvura ichayeredza. Vakachikepe chani chaNoa. Iwo ndiwo mapango uchitanga kuchanga kuti mapango ekuvaka chikepe chaNoa. Wone nebakora kuri rimwe 1 kuvaka chikepe chaNoa. Kwete kupusa. Zvikutaurwa ndizvo mvura yachauya chazoyeredza. Zvosokadi. Mvura yachauya chazoyeredza ichaponesa vatsvene. Ichayeredza zvigananga. Ndikupa warning iwe Gambakwe. Chichinja maitiro. Chibatana nevamwe vari kuita basa iri. Usazviti basa nderako. Iwe all right. Ndio waziva zvese.
nekumaloya ndionoti ndinakatsvaka mari dzinopinda ndiwe. Iwe Gambakwe mfana uri muzukuru mani, muri vana vapwere mani mimi. Unizwa Gambakwe, ndini Mr. D. Alright. Saenda kutaura pachena kuti kune vanhu vese vari mu-M31 vari mu-revolution, chingwarire mwana uyu anonzi Gambakwe, pardon, is a schelem. He is very dangerous. Haazokutamba nayo. Musamwona achiita smile achiseka. Kwanza handisemwa, usemwa akaita sei? Uri chichukwani chisingasamwa. Nyoka chaiyo ikasamwani, zongororo rikasamwani, data rikasamwani, gwaivi sharu rinosamwani. Asa uri usamwa ndekuti uri kuziva chokwadi. Ndati chitambira mashoko andakutaura. Ando mashoko andakukupa inini. Handina kukama neweni. Asi mashoko ako ndianondiudza kuti mwana uyu madini kumbomuraira. Mashoko andiri kutaura aGambakwe ndinoanzwa, ndinoanzwawo futi pachangu. Ndinoombanidza. Ndoona kuti zvechokwadi Gambakwe une problem. Asi nyore kuti munhu ungotendekwa chigumwe nenyika yese. Kana uri munyama ungava munyama weruzi. Toda wazizvosvika. Pane zvese zvaunotaura. Mazazeni ako aunotaura kuti maviewers ka wakavaona kudhara. Waungokaunda nhamba vazhinji havasinei newewo. Kuda une 1 or 2 vasara imomo zvikananga zvako iwe futi. Wanisa? Right. Ndakuuza kekupedzera ndini Mr. D. Vana veZimbabwe ndini kutaura Mr. D chidhakwa beta. Ndati ndiraire mwana uyu azive kuti zvaari kuita izvi ngazvive negwara. Mari haina kwenokutyisa kana. Iwe ukabva mari vamwe achisafa nenzara nezo yako uchirara nenzara unonzwa sei? Unonzwa sei? Tikurwirira kuti tive tinodya tese, katichikamurira ngatikamurirane tese, asi hakuna shaya. Ngalo ainishama ndashaya time kunotenga ufu wangu ndawana kwavharwa kwechitoro. Asi ufu ndinawo, mari ndinayo. Koti handina. Iwe Gambakwe. Pina masiriti emuZimbabwe muone kuti vanhu vari kusafa sei mumasiriti mavari kukikwa nemapolisa emasiti kanzeromani vachengese mabhanana. Kune mhandara vanatete varambwa nevarume achaziona kuti ndozvichi kudini. Kutsvaga raramo. That means, all right. Kwakaita zvimastrike uku. Maproti amene koko. Kune vavana vari mujeri. Vasungirwa nyaya dzenyika izvi. Ndiwo mwacho Gambakwe uri kukonzera futi izvozvo. Unomboziva Gambakwe? Indini Mr. D. Kune machapta ako iwe Gambakwe. Ndakupa last warning. Handisi yakakurakidza maburi efuti. No. Indozi Mr. D. Chidhakwa beta. Ndati echisiya zvauri kuita izvi. Zvisiri zvako siya. Iwe kana wakapuwa mari nanamunanga idla mari yako wakati zii. Iwe ukareka kuenda kuna nyoka mabhunu. Iye munangagwa angaziva kuti hauna kuenda kubasa unongoti ndaenda ndapedza. Wazvinyararira. Iwe wapuwa mari yako ndizvo. Iye asichiziva gwara rekuteera. Chokwadi chakanaka. Kwezvokupota zvari kuita izvi. Vana mutarakadzi vakabuda pachena. Please ndiregererei zvandakaita tasingazivi asi takuzviona tega. Why not you? Hatuna twakadzidza sereke.
Apo kati university yakadai, apa kati nakadai, my best school is this one. Hapana anombodzisa kana statement dzako yogambakwe. Hapana. Never. Yo kwanzi ndoda kuenda kuZambia kwamene ku South Africa ndimunhu zvanyaya dzanalungu kuti wai chichi kuni iwo ngapinda kumunyaza akaende chirema nayi Edgar Lungu iwo ungomirira papi wakamirira papi pauri papi uchanzeka nevafana vekuzambia vachakumamisa futi we ndokuza kambakwe vachakumamisa zvako zvaunoita zvi uchachape kufambirewe zvaumufurafu zvaone uchazvivhara zvezvi zvinovharwa zvezvi hakuna chisingapinduki gambakwe ndiri kutaurira ini Mr D ini ndiri kuurayira asi kuti chii asi ndikuti zvauri kuita dei chisiyana nazvo nguva iripo kozi masipotsi akusvika kumagumo nyika iri kuchinja iyi siyana nazvo nguva iripo kune zvigananga zvawanda zvasarenda asi ndo unoti kana kuti vabate nyoka yemabhunu ngavatange vabataneni kutaura ikoko zvochokwadi une chokwadi iwewe vatange vabata iwewe saka uchimuriseka nyoka yemabhunu acho tioneka today muri yake kana chinzwa ndo zvauri kutaura zvoroti iyo ndone simba rese rakahudha nyoka yemabhunu mumuriseka today vautaura mastatement anenge nyoka iri kuenda kune kumani haizi kuti unopinda nemvura kana mumadhaka nemumatanga what's wrong with you gambakwe mwana uro muzukuru gambakwe pauri uri mwana mudoko mani iwo kana wafinhwa nemari dzokupiwa nezvigananga zvika idla wakanyarara wande ucha uri uzvipinza mudhamu rinopisa iwe wega zvindi zvacho izvozvo kuna mwari upiwa maridzi nana Munangagwa vakati zi anongozvidyira mari yekuti kana kupiwa ndongozvidyira mari yangu ndakanyarara ndinei nazvo havazi mapenzi vari kuziva kuti ari mangwana zvokazimudza musoro vanga ruwambira nebesu rinenge rescorpion sura zvakanaka mama zvakanaka I'm telling you gambakwe ndapedza vana veZimbabwe vanzwa mashoko